hama yangu vazhinji vari kunetseka. Mwana wangu anenge asingambogoni chikoro but nhasi akugona chikoro. Vazhinji vanenge vauya pakirawa. Vanenge vauya pakirawa kana kuti vatifonera tavaudza vanhu vanovabatsira vobatsirwa. Handiti ka. Tiri kuti isusu kune vana matofu. Anonzi uyu ndo danda rematofu. Handiti. Nhasi ndo vatora kubatsira ivavo. Vana matofu. Kaitaura matofu turi munhu asingambogoni chikoro asingatina chaanoziva. Raizwa unoita asingakupedzere nguva. Mwana wako idofo mukilasi. Tiri kuzviona kuti mwana wako haana chekugona hapana. Handiti. Unotora gomarara remunhanzva woisa mumvura kachirogona kurara mumvura womuka uchimugezisa naro kuseni unogona kusvika katatu semunamato. Handiti ka gomarara remunhanzva mukaenda munotengeswa miti musika kumbare kwamachipisa kupi kwenzvimbo dzese kwamuri ikoko takutaura dziri padhuze kwamungaziva munobvunza kuti ndoda gomarara remunhanzva. Madzibaba Chitumbeni wakanditi ndikaona gomarara remunhanzva mwana wangu ari kudofora kuchikoro ngageze negomarara remunhanzva semunamato katatu. Angogeza katatu chete. Aiwa kana namba 1 anoitsuna. Namba 1 chaanoitora gomarara remunhanzva ri. Taisa izvozvo vana vapasa chikoro. Zvakawanda zvinoita apa tiri kutaura zvemhepo. Tiri kutaura zvokugona chete. Kuti mwana agone chikoro. Handiti. Handiti chese chinotori nechekuti network ibate inoda kuiswa line mufoni. Inoita so saka ndozvataita. Torai gomarara remunhanzva mugeze mwana naro. Tione kuti mwana apasi here chikoro atore namba 1 mwana wenyu. Ka.